ya 2023 boss Pilani no kapena manyuchi una listen that's right vanore makunge zituna ndore makunge mochari kapena madhara unge mokari andiwinike izunge lotari ende yanditambe navo nge shamwari andova chengeta unge grocery kili pazvinu slotari adai mavaudza kuti kapena anodiwa mumachesti unge fomari adenja pazvinu skelemu dago denja pazvinu ndine huremu hedago ndamuka kunge Lazarus adenja dissing might be hazardous achadzoka naJesus vachamushafa komakavhotera Barabbas makuisa mabhana unge Barnabas makutsvaga anondimisa hapana nhasi handisimuke ndakagara pasi ndakalinga Pilani netimu remakangarasi ndine mafriends nemafollowers ndine kunhuhwirira kwete maflowers mifula spice kunge yaromati vamwe idry soup yematomati hongu uri next man boss you can't ready the